Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Musi weWorkers Day pane kaprogram kaitwa pagwanzura apa just day after kema-workers chichi. So panapa nyaya yakaitika ndekudai. So pakasvika mukomana anoitwa Gift Siziba Ostalos paZimbabwe Congress of Trade Unions. Ndo kameeting kaitwa ipapo vakaungana pagwanzura. So asvika ipapo Gift Ostalos akazongobuda zvinhu zvakaita kuti vanhu vati ko Gift Ostalos akubuda kuenda. Vamwe vanhu vakatanga kutobudawo futi because you know maZimbabweans zvavari. So panapa pazobuda tsamba vakupindura kuti why Gift Siziba Ostalos akabuda muground imomo. Chii chakakonzeresa kuti Gift Ostalos abude muground. So panapa press release ravo kana kuti tsamba ravo rabuda vanyora kuti the Zimbabwe Congress of Trade Unions ZCTU would like to clear the air regarding what happened during May commemorations involving Mr. Gift Siziba Ostalos at Gwanzura Stadium. Mr. Siziba came to the stadium late and through his emissaries asked for a slot to speak on behalf of CCC after being told that the ZCTU had made a decision not to allow political parties to speak. So after the ZCTU president had spoken, he decided to leave the stadium in the middle of President Florence Mucha Tarumingira's speech, distracting attention of the crowd. It is unfortunate that spinners are claiming that he left because the ZCTU president had used the mantra Nyika. It is also mischievous to twist the correct in which the ZCTU president referred to the mantra for the avoidance of any doubt. She said the following: the mantra is indeed resonating to the inclusive Zimbabwe that we all want, but how does that happen with the level of inequalities that currently obtaining, where the citizen is looking at the so-called Mbinkas for crumbs? How do you explain a situation where an individual have access to millions of dollars, they do not how to use it except dishing out when workers cannot afford one decent meal or send children to government school? We have seen the elderly in the streets selling anything to feed themselves and their great-grandchildren when some people do not know what to do with the money. Unfortunately, people with their own agenda choose only a part of the war program to further their political agenda. For the record, over the years, the ZCTU has been inviting political parties that have parliamentary representatives to its commemorations. This year, we invited all political parties with parliamentary representatives, and all of them were in attendance, and we did not accord them an opportunity to speak that Mr. Siziba wanted. That is why he walked out. We expect a decorum from our guests, and they should respect our protocols and programs. Ndakada kuzvitarisa hazvina kana mune musoro iwe kana uchinge wati iwewe panapa hamusi kuita zvepolitics kana zvematongerwo enyika zvekuzoti nyika inovakwa nevayo zviri kubva kupi? Uri kutsvaka dzvene zvakutanga zvine side manje kwazoona kanyaya iripo ndekudai. So unonyatsozviziva kuti vanhu vakaita sana Siziba vanhu vekuti havatodi kutoinzwa nyaya iyoyo yekudzodzi ZANU-PF havatodi kutoinzwa. Iyo haisi secret, havadi kuzvinzwa. Iwo bva kuti nyika inovaka nevayo after wamunyima kuti asataure paspeech kuti kumuti hamusi kukwanisa kutaura nekuti isusu program yedu haisi kubvumidza vanhu vemapolitical party kuti vataure. Hazvina problem iripo manje pakuzoti wakunosimbisa imwe team, slogan imwe team. Ivo vanayo one mukadi kungoti alright, we need new leaders yavari kufamba nayo na advocate Fadzema here kana kuti ngapinda ake mukomana makadi kungodaro. Handiti ndo maslogans acho emaparty momabalansa zvinhu munge ngapinda ake mukomana nekuti nyika inokakwa nevayo. Hapana anoramba anobvunguzwa kuti mabalansa zvinhu, but apa pakutanga manje program yacho inenge yakahijackwa because these guys havadi kana kutoinzwa nyaya yekuti zvinhu zvakahijackwa neZANU-PF ndo zvavatori. Hanzi nyaya iripo ndekuti isusu nyaya yedu takataura kuti vamwe vanhu vari kutambura mumastreets, kune masoko-called mbingazi ekuti vakabata mari vari kutadza kana kuziva kuti voishandisa chii. Munhu haazodzirwa zvekushandisa mari ende munomuudza chivhayo wacho straight imimi kuti uri kutambisa mari, kwete kutaura muchitenderera kuti vanhu vari kutoshaya, vari kutodhisha mari, vari kutambisa mari, vanhu vari kutadza kushaya, vari kushaya mari yechikafu. Because those guys vanokukudzwa kuti ndiri kushanda kamari yacho, handiti ndiri kumuka ndichishanda.
iwe uri kumuka uchienda kubasa kwako. Saka iwewe haisi nyaya yekuti tiblame Mpinga kuti Mpinga uri kutadza kudya mari yako zvakanaka, but nyaya iripo ndekuti tiblame vanhu vacho vari kucontrol economy kuti why muri kupa vanhu mari isingatenge, why muri kupa vanhu mari isingashandi. Ndo pane nyaya. But anyway, inini handina kuuya zvangu panapo kuti ndiye kunobvongodza mvura kana kuti kubvondora nevanhu ava, but ndanguuya kuti ndingoonesana nemi nyaya iripo yekuti Siziba Osterlos why ari kunzi akabuda muground. According to them vari kuti vanga vasingabvumire vanhu vepolitics kuti vataure paprogramu yavo, but vakavainvita kuti vauye vagare vachinzwa nyaya. So pakugara vachinzwa nyaya dzaitaurwa ipapo, Osterlos ndo paakazonzwa pakurohwa chanti yekuZANU-PF yekuti nyika inovakwa nevene vayo, ndobva abuda imomo